ndakagara kafunga kuti inini bheta ndiende ndinozvihenga. Ndasvika pane ndakuda kuti ndakukwanisa kudawo zvipfudza musango. Mukadzi yakadarika mbino kwaibvawo kuroad. Saka zvakamunetsa kuti munhu uyu ari kuitei. Inini ropo yangu ndandinayo. Apo kwanga kuri kusango hakuna kana munhu ndoita sirota anondiona. Mukadzi yakasvika bva ndamutsanangurira nematangira ndakaita kurwara nemaitikira zvakaita nemaudzirwa andinoitwa. Akati dambudziko rako nganditry kutaura namukoma Robert wakambobatsirawo vamwe zvichiita sei zvichiita. Ndomheno pamazuva akazotaura nemi akandijusira time akatitaura navo. Pamwe nokutsvagira vanhu vanokubatsira dambudziko rikaita sei rikapera. Asi handina kuziva kuti ndichabatsirika mukoma Robert. Ndaingoti hambeni Mwari kuti vachatisvitsawo papi. Whatever zvinenge zvaitika ndo zvinenge zviripo. Saka paakasvika akatora tambe yangu akaenda kumba kwake. Ndakatoita 2 days nemwana wangu tiri kumba kwake achiperekedza mwana wangu kuchikoro. Svikawo izvezvi pandiri panapa ndiye munhu ndinotomuona sehama yangu. Thank you for tuning in to Zim Newsbeat TV with Robert Tapfumani. Wakadi Jessica. Mshama kadi mkoma Robert. Ayo ndireti wasiya kuri sei ukarowe. Ukare kwanga kuri nani. Kwanga kuri nani? Anditika asi ndikona naso nenge uri nani? Nasi. Urukunzwa sei nani? Ndabeta. Wabeta. Mushonga uri kudya? Mushonga ndiri kudya zviri kushanda. Ngosarawo ngoti chichiri kufamba. Anditi. Anditi zvako kuchipinge wakapedzera kunzwa kuti varisi? Chipinge ndapedzera kutaura nemunhu anga ari padhuze nawo. Ashongoti situation ndiyo haina kuita sei? Kuchinja. Haina kuchinja. Saka inini ndingovavarirawo kuti ndikapora vana vakwanise kuenda kuchikoro. Anditi. Right, Jessica. Uchitanga kunditsvaga pandakatsvaga neshamwari yako iwe ndima ndazotaura newe. Nyaya yakanga iripo sekutaura kwawakaita neshamwari yako waitiwo wakanga uchiramba uchingoenda kuperiod continuous for about 5 months. But tiri pandakazosangana uchibatsirwa nasekuru Shumba pakazobuda nyaya mukati menyaya yekuti mazvarirwo amakaitwa, situation yamai vako nesituation iri kumba kwako nekumba kwaamai vako. Ipapo zvakasengeta kuti tinyanyotaura because wakanga uchidzimbikana zvizhinji kana kuti zvikuru. Tadai regai umbotanga kubatsirwa nasekuru kana watisunungukei tozonyatsotanga kutaura nezvazvo. Ndosaka tiri kutaura pazuva rasi. Alright. Wakazvarwa kupi Jessica and iwewe mbamenyu muri vatatu iwe uri wechingani? Inini kwandakazvarirwa ndikuzivi ndakazvarirwa kupi. Mudumbu ramai vangu ndiri last born. Story yangu inondirwadza. Ndosaka ndauya kuti ndinzwe nezvayo inini neruzhinji rweZimbabwe. Kana you will be last born. Inini ndini last born. Une makore mangani zvese? Inini zvese ndine 24 ndikutena 25. Tena 25. Wati uko wakazvarirwa uzivi? Kwandakazvarirwa kunzvimbo ndakazvarirwa namai vangu handizivi. Nokuti susu mai vedu munhu airasika pfungwa. Nanhasi munhu anorasika pfungwa. Nhasi munhu anorasika pfungwa. So zvavairasika pfungwa kudai mama munhu vaingotiwo varume vaingotorawo mukana wekuti vari kurwara pfungwa vobva vavapa mwana.
Hawapa mwana ndakangofarira chekuti mai vedu havana kukwanisa ita sei kutrasa nokuti vairasika pfungwa, asi munhu anga asiri kugara panzvimbo 1 nokuti urwere uhwu mataurirwo ahunoitwa hunonzi hwakatanga vari kumba kwavo, kune nyaya dzakaitika kupi kumusha kwavo, kurudzi rwavo. Hanzi ndekupiwo kunzvimbo munhu akambonga akada kutaura nzvimbo iyi, akada kutaura masaidhi ekudhuze nekunana Mozambique uko kumachangano. Asi nzvimbo iyi yaitomunetsa, aitoirasika, asi kazita kakada kutaura ini ndinokaziva. But matauriro aiita aita kurasika nokuti airatidza kuti achida kutraya kuprofita nzvimbo iyi. Profita. Yaitomuvhiringidza zvokuti anyatsi kuzvitsanangura. Asi matauriro akaita history inini handina kumaramba nekuti vanasisi vangu vanoziva vacho vaitombotaura nezvazvo. So varume paiteka advantage yekuvapa vana vachingozvara vachingofambawo nevana vavo, vaingofamba neroad ngoti ukasviba vorarawo chero pavarara paroad, chero pasi pebiriji, chero pai vamuka mangwanani vana vachingoita sei vachingofamba. Svika wasanganidzana noumwe murume wabva vapawo mwana wechi2 ndobva vazvarawo mwana wechi2 vachingofambawo neroad vachingoinda nevana. Svika vasvikawo pavakambodawo kugarawo papurazi nenyaya yekuti dambudziko ravo ranga risingavatenderwi kuti vagare panzvimbo pekuti vanonyatsa kugara life yakadzikama. Zvaitongotanga vaita serious votobvawo voenda kumwe. Asi nzvimbo yavainzi vakamboda kuzama inzvimbo yechiredzi, aitaura musikana uyu anga ati kurei uyu wokutanga uyu. Hanzi zvakwidza ndobva vamuka neusiku vakati handei ndobva vabuda ndokutongoenda nevana vavo vanga vaviri. Ndobva vazotakurawo nhumbu yangu inini ndobva vachingofamba kudaro vachingoenda kusvika vazvara wani inini last born. Vazvara inini last born hanzi vane umwe akatomboshaya anenge anoteedzana nenumber 2 akavigwawo nevanhu vosinzi vakaona kuti mai ava mwana wakabata akaita se hanzi vakasvika pamba pavakakumbira mvura ndobva vati ndokumbirawo mvura bvapuwa mvura yekumwa. Yanzi vanga vaine vana vaunga nemwana 1 neuyu wenumber 2 wokushaya uyu. Vapiwa mvura yekumwa vakati mwisaiwo ari kumusana uratidza kuti anga atova nenguva aita sei afa. Apa ndokuchitotaura nawo mwana afa ndochanzi vabva vadaidza mambo ndobva vauya ndobva vataurirana kuti mai avainde nemwana akashaya, kuchitaura nawo ndokuona kuti munhu anorasika pfungwa. Ndobva vaenda kumapurisa ndobva vabatsirika kuti vavige mwana. Ndobva vazozvara wenumber 3 uyu wandinoti ndiye wandoteedzana naye. Ndobva vazvara inini wenumber 4. Asi havana mwana waizvara vachiti vari kugara panzvimbo 1 zvoti mwana aigona kuti akatongozvarwa otongoputirwawo chero nehembe yavane vangonhongawo vachienda. Saka nekuda kuti musikana uyu mukuru watinoti sisi vangu akura vanga vakuona situation kuti situation yedu haina kumira nomira zvakanaka. Saka vari mukufamba kudaro pane pavakanzi pane patakaita 3 days tichirara muroad musango. Hatina kana chikafu, taingonochera mvura yekumwa papana kamwe katsime ndo mvura yataigona kuswerera tomwa. Hanzi pataenda pana umwe musha patakumbira moto ndokunhongawo kamwe kapoto kanga kakatobokawo. Hanzi ndokunotemha muriwo musango ndobva vabhoilisa ndokuita sei ndobva vadya. Saka uyu ndokuona kuti padhuze patiri pana padhuze nemapurazi ndokuendawo mupurazi muya ndokunotaurawo nemamaneja emupurazi imomo. Ndobva vataurirana, maneja akati uyai tokupa imba muite sei mugara. Ndisisa kwakura. Ndobva vapuwa imba ndobva vagara. Isiwaya ndokunotorawo mai chiuya aitawana pekurara nevana. Vakambogara zvesuwa zviri serious kudaro. Uyu ndiye anga akutomboshanda papurazi usvu. Ndiye anga akuonawo kuti panzi padyiwa paitwa sei, zvazofambawo sei, kuti nhasi taswera uri sei. Ndiye anga akuona zvese ari yemai ari yebaba. Vamwe vanhu vaibatsiro kuti pawanikawo magumbezi, kapoto, kamugoti onini kuti vakwanise kuita sei kurarama. So zvazodaro pai sisi vangu ava vakatanga kushanda, havana kushanda havo kwenguva refu.
anzi akashanda kwe 6 months zvanga zvoita unge zviri kuda kumubata-batawo iye wacho. Ehe, zvanga zvisati zvanyanya kumuataka. Zvaita unge zvakumubata-bata. Zvaita sezvakumubata-batawo. Vasimuka vatanga kufamba futi. Mai nevana. Kungoinda uone road kusvikawo isusuwo ininiwo ndakurawo ndazvokuma 6-7 years ikoko. 6 years ndandakutozivawo kuti life yatiri kurarama yakadini yakaoma. Vanhu vatete tosara kuti tinoverenga ndini newandinotevera. Mai neuyo wokutanga uyu zvakangodi zvakangofanana panga pasina papo yavanga watowa same level vese. Ini nomwe wangu uyu tagara ndofunga papaito dhona riya rinoendesa vana kuchikoro. Mama akupea tata kune imwe prazi kwatanga tasvika futi uyu ndeyanga kuchiti ngatitsvage pekuti tingogarawo tikwanise kuita se kurarama. Ataurawo newe paprazi paya vatipowa imba pekuti tigare. Uchaziva ndekupi? Ni nzvimbo handichaizivi ndandiri mudiki. Takambochovha nzvimbo ikako kwemwedzi dzakati kuti tichigara. Mama nasisi vakuru vaungopenga vachiinda vachidzoka. Vachiinda vachidzoka. Popaitowo vaya vanoita zvokunyoresa vanhu madhona kuti vana ngavaende kuchikoro. Ndobva vatombobvunza uyu mukuru wangu uyu history. Potoona kuti life yevana yakaita se kaoma. Pavandinyora pandatanga kuenda kuchikoro nasisi vangu. Saka nefungo yekuti mai zvinenge zvaimboita zviti kuvana indinda ndiri mudiki. Ndiri munhu wavainyanya kuda zvekutoti vaigona kutorara, kuvanga vasikagoni kutorara, vaigona kutorara vakanditarisa kuona kuti ndiri safe here, handina dambudziko here. Zvekutoti kuenda kuchikoro ikoko vaigona kutotambudzika wotera road kuchikoro kuyekuye. Unosiya ndapinda pachikoro, vodzoka. Kumazuva rodoka votera. Ipapo voya vonditora. Vanditora chienda kumba. Zvakananyorawo grade 7 yangu nasisi wangu. Sisi wangu wazosvika pakuona kuti ndirambe ndichienda kuchikoro. Vanhu havakadai. Uyu munin'ino wangu mudiki andinotsvaga basa. Mbva vaenda kwainzi kuChipinge kunoshanda. Ipapo mama wangu wakubvuma kuramba wari panzvimbo nenyaya yekuti vaiona kuti pane mwana. Saka vese vanga vakungoenda vakamboitawo 1 week 2 weeks vodzoka. Wandinoteera uyu ndobva ainonoshanda kwainzi kumaakadhemi kuChipinge uko. Vasanganawo nemurume wake ikoko ndobva aroorwa nemurume wake mbva vatogara. Vagara kudaro. Hazvina kutora nguva inda ndatokura ndatova form 2. Ndakutogona kuti ndikabva kuchikoro ndokwanisawo kuendawo kunoshanda zvekuti ndokwanisa kupawo vanouya pamba chikafu. So sisi wangu aroorwa kudaro akanogara murume waiziva situation yedu. Hazvina kutora nguva akagara ikoko nomwe wakaita 4 years mbereko ichishupa. Vari ikoko. Vavazozvarawo mwana wavo mukomana. Vazvara mwana wavo mukomana ikoko. Vachingoti vazvare mwana ngachikaita mudiki. Zvatotanga. Vakutomuka vachidi achimhanya. Vamuka vachimhanya ipapo ndandatorawo nomurume anga andiroora. Ndatofonerwa nabamukuru. Mai nini zviri kunoku? Zvakadai. Pandakwira bhazi ndabva ndaenda ikoko. Kozi apa ini ndanda kutongovavarira kuti vanhu ava ndangovavarira kuti vawane chikafu, vadye, vapfekewo, vasazofambawo vakashama chero vachirwara pfungwa. Imba iyi yatova imba yevarwere vepfungwa. Avasisi vakuru vanga vatopuhwawo vana 2. Vana vayo vachiuyiwa nawo. Ndifunge kuti imba yemarriage iri kushupa. Ndirambe ndakagara futi kunoko.
vana vari kuvakangonosiwo pamba paya havayamwiswe havapiwe chikafu havadii pandonoti nezvaiita murume kati inini situation yandiri kurarama plus zviri uko ndichaita sei handichakunda pandasimukawo murume akabvawo takonanawo ndibva tasiyana ndibva ndaenda pananotanga kugara ikoko ndichishandawo ndichichengeta vana ivavo. Ndatangoshanda ndichichengeta vana ivavo uyanga ungoti akapiwa mwana futi wetatu ouya naye pamba, opiwa wechi4 ouya naye pamba, vana ndiri kuchengeta. Kusvika ndatandosvika kupi uyuwo uyu akaita 4 yezimbere kwachinesa kungozvara mwana ndekuuyawo naye pamba, patova pamba pevana vacheche, vana vakundiremera ndiri ndega. Saka uyu kubva atanga kurwara pfungwa zvekubata mubereka zvinobvira zvanetsa, tanga dzakubata zviri faster zviri easy zvokutoti pangari kumurume zvakatotora 4 years kunetsa, reach 5 ndorokuwana mwana. Abva kumurume angaungonzi mwana vana vakateedzana vadiki havana kukura, vamwe vacho vakurawo, so utaura kuti vese vari 9 plus wangu uyu wandakazvara ndiri kumurume inanda kunonoka kuita hangu pamweri, vese vari 10. Vana vakatotariswa kuti mai vatakatotarisa ndini yokuti vanotenawo kuti mama zvadai, mama zvazodai, mama zvikazodai. So chimwe chinhu chiri kupoti vana vakasire kuroorwa inyaya yekuti source of income hapana, vanorarama sei. Mwana apesira ngoriska kuti beta ndini ndinodini, ndinoroorwa ndosvika kupi ndichidai. Apa mawandira pakaita vanasikana. Saka zvinhu izvo zvinondirwadza kuti kana ndaifya chikaramba ichidai, inini ndino ndiri kuitirwawo muedzowo ndichirwarisiwa, ndiri kurwara, ko vana vacho ndichavashandira sei kuti vaende kuchikoro? Ko iva vanhu vacho vari kurwara ndichavapei kuti vadye? Ndo chimwe chinhu chinondishungurudza. Alright, life yavo kana ndikakwanisa kupora ndinogonawo kuzotiwo Mwari anogona ngopindirawo ndikawanawo mari yekunotorawo wani wacho ari kugara pamba uzvo. Ava 2 ava hatitombovaverengi nekuti vanouya mazuva avada, pavanenge vasipa havadini, havapo. So uyu wani uyu ndiye anogona kutombowanika uzvo, kuzi ndiye anoswera aripo achipenga achingorwara pfungwa ari pamba, anogona kuwacha, anogona kubika, anoita basa rese. Saka inini ndaitawo ndichishanda ndichitumirawo chikafu kuti vana vagone kurarama neava vacho varipo vari kurwara pfungwa vawanewo kudya. Saka ini zvandakutanga kurwara, vana havachakwanisi kuona school fees, vana havachakwanisi kuti vaone chekupfeka kana chekuti vadye zvacho, beta vashayiwe hembe asi vachiwana chikafu vachikuru vari pamba, kuzi inini wacho ndini ndakurwara. Wakazobva sei kuChipinge uchienda kuKaroi? Mabvira ndakaita Chipinge ichienda kuKaroi nevamwe madha vandaiziva. Saka mai ava vakanditi vari kuda munhu anonoshanda mushopo mavo. Ndabva ndaenda kunovashandira mai ava. Vakavashandira zvikwenguva kwe2 years ndichivashandira. Asi munhu anga akaomera pakuita sei pakubhadhara, aibhadhara zvokuti pamwedzi agona kuti ndambowana $30 imwe ndozokupa imeni ndakambohodha. Ndabva ndaona kuti kwandaigara uku ndichitarisa hangu hama kwakakosha kuti ndidzokere. Asi kuti vanhu ava vazowana chinhu chekunzi vadya, ungeni ndaita sei? Ndatosimbirira nekushanda. Ndabva ndazosiya basa kwamai vaya vaita 6 months vasina kuita sei? Vasina kundibhadhara. Ndambozama kusungisana navo nkaona kuti ngandisiyane nazvo. Zviri kutonetsa, iwo munhu ane mari kudhara ari kubhadhara vanhu vari kuita vari kuita nyaya. Beta nongotsvagawo zvimwe zvekuita. Ndikatanga kushandira vamwe mai kuvatengesera mabhero. Vakandipawo mari yangu ye2 months dzana ndavashandira. Ndobva ndatanga kuhodhawo hembe ichiita sei? Ndichitengesa. Ndaitoya muHarare ndichinonga hembe ndichitengesa, kanziwo school fees ndokwanisa kubhadhara. Saka mukutengesa uku ndakatozosvika pakutobhuroka nenyaya yekutanga kudii? Kurwara iyo ndichizama kuzvirapisa kuchipatara kupi kuZambia uko ndakaenda ndichizama kuti ndichapora, asi zvakasvika pakushaya basa. Ndozosvika pakuona kuti marwarire andiri kuita aya haasi marwarire echipatara, marwarire ekutoda kuti ndichoenda kuchivanhu ndinorapiwa. Ndopakuzosvika ndauya panapa, ndomaitikira zvakaita.
Vana va 10 vakakura zvakaita sei? Pane musikana ne15 years. Ari kuitei Yenda angati mupiye we15 years we ngeda kunyora chi form 3. Form 3. Satati iri ndora tanga form 4 iri atombomira kuenda. Kuzi handina chi ana mari. Akambotraya kuti wakaona mukana wokupindawo mubhimu woita sei wopindawo kwanisawo kungonyora chero kabudawo ne1 kana 2 zviri nani zvinogona kuwanawo panonzi pari kudiwawo munhu ane 1 ukaita sei ashanda tikabatsira kuchengeta vana. Umwe wacho uyu mukuru uyu ndiye ada kunyora chi form 4 yake. Apa vese vaita sei vakagara izvezvi kutaura kudai hapana ari kuenda kuchikoro. Vadika umwe wacho grade 7 anoda kutanga form 1 mukomana asi kuendawo kuchikoro izvezvi. Vadika vamwe maECD ava kuchikoro havasi kuenda. Vamwe wava magrade 2 nemagrade 1 hapana ari kuita sei enda kuchikoro. Poitawo kamwe kaifa kutotanga uchienda ECD gore rineri akasi kuenda. Kamwe kadiki akasati kakura kachiri nemamanthi. Vakomana vangana vasikana vangana? Vasikana varipo vese i5, vakomana 4. Wachozozanganisira newako? Newangu uyu. Wako musikana kana mukomana? Musikana. Musikana zvakare. Vari kugara papurazi ipapo? Vana vari kugara papurazi ndopavari kugara. Saka ninda ndakati sinzi uyu achigona kubikira vamwe nekuvawachira ndichishandawo ndichitengesa ndichidii inzvimbo yekuti chero kada kuenda unotengesa haina mari zvokuti kwakanyaita kumapurazi umwe kuye kuti chero ndikadawo ndonogara ikoko ndichitengesa handinawo kutengesera asi ngagarawo muno ndoganawo kutengeserawo vaviri vatatu ndichiwanawo kana $5 pazuva kana $6 ndichikwasaita sei ndichikwanisa kutumira kuti vakwanise kurarama. Akati hatinawo upfu wandei ndichitobvunza wacho ndovari panext door yanenge achitotaura situation kuti izvezvi havana chakati havana zvakati kawanawo mari ndongotengawo zvakawanda ndichichengeta ndane mari ndoiswawo pabhazi ndokwira ndoenda ikoko ndonovasira ndodzoka ndomararamira taingoitawo iwaya. Saka pamba penyu pakamira sei pavari kugara? Mune madzimba ngani, mune marooms mangani papurazi pa? Pamba apa pavari kugara purazi iri raparara. Purazi iri hatova nedzimba dzekutoti ndinototya kuti mvura iyi inombonzi macyclone ikangomuka yakanzi yanaya zviri serious vana vanogona kudonerwa mumba imomo neivava. Saka ini ndaitotiwo ndisati ndarwara ndaitiwo ndikarapiwa ndikapona kana kutiwo ndisati ndarwara ndaita siroto ndichashandawo ndonotsvagawo paruzevha pandinoenda ndonovaka even ka1 room chaiko vawanewo pekugara nekuti apaizvi mvura ikanzi yauya dzimba dzacho dzakatoparara kutsemuka zvokuti chero mukaona pikicha redzimba dzacho munotongoti hazvakaoma. Hadzisisiri dzimba dzaiva dzimba kudhara izvezvi kutotya dzimwe dzacho dziri kutodonha idzo yacho ikangodonha zoti vana kwane zvimwe zvinhu ndichirwara kudai. So wakura iwewe Jessica ndanzwa wambotaura zvemuchidimbu nezvemwe muprofita wakamboenda wakambofambira here kuti dambudziko ratinaro ndine vakoma 3 vaviri vari kurwara nepfungwa amai vari kurwara nepfungwa chingave chii wakambozvitsvaga? Ini ndakambofamba mukoma Robert. Ndakafamba zvokufamba zvezvezvi unyatsokunzwa kuti ini ndaita sei ndafamba. Asi zvimwe zvacho zvainyanya kuitika waiti ukasvika chiri pamuprofita anonzi anobatsira matambudziko evanhu kana kurapa vanorwara pfungwa vachipora waigona kutosvika wotadza kuonekwa dambudziko rako wotoita kungewo kwako zvakanaka kwevamwe ndokwa zvakashata. Wozama kuzvibvunza kuti ndine munyama here imhepo rudzii hazvisi kuda kufumuka here kuti zvionekwewo kuti zviregererwo vanhu ava kuti tikwanisewo kuraramawo zvakadi zvakanaka at least wochero tikaite vaviri vane pfungwa dzakadzokedzana
tichikwanisa kubatsirana ka zvinhu zvinoreruka. Ndiri 1 zvinhu zvinoita sei zvinondiremera ndega handizozvigona. Saka ndakasvika pakufamba chingono zvimwe zvacho tosvika pakuzoudzira muprofita umwewo aigona tukamuudzira akada kuzvitsvaga anga asinga aigona kutorasika nyaya yacho kutotaura isiri iyo kana kuti aigona kurasika achitaura izvo but zvimwe zvacho inini handizvizive nokuti zvinhu zvakaitika ini ndidini pamwe ndaisanda tozvarwa kati ndikasanda zvarwa zvinhu izvi. Saka chimwe chinhu chakandipa nyanya kufamba kudai ndaizvibvunza kuti uya akurwara uya akurwara so ini ndindasaraka kuzi zvinhu zviri kuita kuteerera kuvana. Saka ndo zvimwe zvakandipa kufamba ndobva ndangoti pamwe ininiwa sinzi zvisiri kuonekwa havisati chakunanganawo nini ndokusvika kuzosvika kusanganidzanawo nedambudziko randinaro nhasi irori. Pane wambotaura uchiti pane madzibaba akamboda kuedza kubata nzvimbo inobva amai vako ndechekupi uye kana paine paakataura nemazita uchiri kurangarira ataure tione kuitira kuti kana paine imwe hama kana ana ari kuona anogona kunge achiziva nzvimbo iyoyo kana kuti anogona kunge achiziva nhoroondo yematangira akaita amai vako kana kuti hama dzavo zvichida pangwa nhoroondo matauriro anoita akataura achiti mumusha maamai vedu isusu kune ngozi iriko. Kune imwewo ngozi kwakaurayiwa munhu nevakuru vaiita vanhu zvavo izvi zvameno munhu ainzi aibva kudivi reMozambique achishanda ari mufudzi wemombe. Saka ivo mukuita tsika dzavo dzeuroyi ndokuuraya munhu uzvo. So munhu uya anga akumuka kuti ndoda mukadzi ndobva vamupa amai vangu. Amai vangu ane kuziva akati aiwa ina handikuitwa mukadzi wechikwambo ndekuramba. Saka vaitodiwa kuti vanogara kumusha kwemufi uzvi iwo kati aiwa handingaituka mukadzi wechikwambo. Ndopari kunzi ndopakabva mavambo ezvinhu izvi. So vakazviita vacho vaiziva vanga vachiri kugona kutsipika nyaya iyi vaigona kutsikirira kuti inyaya iyi isamukira ichingofamba famba yakanangana nevanasikana vakazosvikawo pakufa vese vakaita zvinhu izvi. So hapana achagona kutsikirira munhu uzvi akungoenda paada as long as mwana akangobuda mudumbu remunhu ane ropa rekwana amai uko yakutorova vana. Hama dzaamai dzaicho vasara variko vacho havatoziva kuti amai havapenyu here kana kuti vakafa kuzi vakangobuda vachienda. Saka zvinhu zvinenge zviti kana chisati chanyatsa kubata munhu chichiri kutanga munhu anozvoti usiku anogona kutovhura madhoya achimhanya achiita sei achienda. Saka anenge akazomuka wakaenda vakatadza kuvabata ndokuendera futi. Ndo maitikira zvakaita. Pane ava tu vatatu vesa marwariro acho avanoita zviri kwanisa kutombobuda here tichitaura kana kuti marwariro avo akamira sei? Marwariro avo kuti ivo vanokwanisa kuita nyaya aiwa urwere hwavainahwo kurasika pfungwa sezvataura kuti vakanga vakaiswa mweya wechikwambo chinogona kumbobuda here chichitaura kana vaakurwara nepfungwa zvokuti chinogona kupa kana maideas izo? Hachina kupa maideas. Munhu aitongoti zvikagara sagoko wakagara apa ndizo zvikatobata wototanga kutochema vachitoita nharo zvoti vanenge vaida kutojamba kana juraho kana kuvhura gedhe vachimhanya vachienda. But zvinhu zvaiwanza kuitika pakati peusiku ndopazvaiitika zvokuti uyu azodzikama nazvo uyu ari kubika sadza uzvo dai vasina kutomhanya kuti usiku vanhu vaimhanyirira vemuraini wotomusungirira mumaoko ovharira dhoo mangwana ndizvozvo usiku dai vasina kuti vakasimba uyu aienda woti atisingamuoni kutaura kudai nokuti mumwe musakatobatwa mudhamu anyura mvura. Vanhu vakutotraya kuda kudii vanogona kuswima ndo vakazopinda iye kubuda mudhamu macho achagone amwira mvura which means zvakaita sana kuti uyu afe uzvo. Pakurwara kwaamai imbapatsanangura vanotombosvika here paextend kuti munogona kumbotaura mese nyaya izvi ndiri kuzviita kuti ndione conversation yavanosangana pakuzosangana nemurume veita bonde.
kunzi vanoita nyaya hunge tasangana kana kunzi tasvika varipo handizi ndaenda ikoko varipo ndasama uda vanyengetedza taurawo navo vati mambo muri kudei ndinokutengera ichi kwete zvanoenda waya nazvo zvokuti tinotombofambidzana kadistance but pamwe pacho eme muchiita nyaya chiro ukada wabvunza unotonoti ndikutovashupa havana chavarikutomboziva kuti zvinhu izvi zvakafamba sei notonzwa nyaya dzacho dzakutotaurika hadzisi kutowirirana pamwe kutozovabvunza kuti chavambotaura chiyo kuti nditengerei hachisicho chaakuita sei chaakutaurwa yapoza mandada kunzwa kuti kosi dai vaikwanisa kutaura taigona kuvabvunza pamwe vakatsanangura mawanira vakaita chi vana asi vakatsanangura zvaigona kubatsira isusu kuti taigona kuwanawo pekutangira plus matangiriro acho anonetsa nokuti pavanenge vachisangana nevanhu vanenge vari vangani vari 2 munhu ari nomwe hapana paachabvuma kuenda nemunhu pachena kunosangana nemunhu kuti amupe mwana vanotoenda kusangozvoti munhu iyeye pamwe agona kusatozoonana futi yatova nhumbu ndipanaonza kuti even nekurwara kwavo panosvika here pavanombonyatsotanga kagorizina kekuti vanogona kuzotsveterana nemunhu nekunotsvaga nzvimbo yekurara nekuita zvavanenge vaita ubva vapedza zvenyaya kana zvinenge zvaingova zvokungonzwa nemunhu zvakati munhu anongobvumira zvese achirasika chi achirasika njere zvimwe chetezve nevamwe tuva zvimwe chetezve nevava uyu wandiri kuti anobikira vana ndinongomuona yachi yanhumbu iwe inhumbu kai ngoti ameno handiziviwo pamwe ndiyo pamwe haisi wakarara nani handizivi utononyaya dzacho kutomushupa futi tomubvunza bvunzurudza zvese izvi totongopesera ndati vana ava tova vangu bheta ndidi ndichengete papurazi pamuri kugara izvinezvi anasisi vako vaviri ava vakazvara vana vangani vese vakazvara vana 9 umwe 4 papurazi pavo saka 5 tichireva kuti ana baba vevana ava varume venzvimbo iyoyo vamwe havasi venzvimbo iyoyo vamwe waitoona munhu yekutanga unobva pano woenda kana kumaronderoko achingofamba nerodi ngofamba nerodi rozoona yanhumbu udzoka futi nerodi achingoenda nerodi pamwe woenda kana kuchivhuko irodi kai tuzoona ikoko nzwa kuti ndakamuona kuchivhu nakaendawo kuchivhu ikoko ozoona paanodzoka nhumbu inooneka yakura kana ichiri dika yaioneka kutozongoona kuti izvo havana vatizivi uyu mudiki uzvi ari pamaoko ndiye atakasiva baba vake kuti baba vacho vane munhu wavakaudzwa kuti mwana ananhengu uyu mwana wani mwana wangu ende pakazvarwa mwana anzi akatombotenga zvinhu akaisa pabhazi zvihembe ndo zvakasvika asi mari yakatumira kuti mupei atengere mwana shuga nei mwana awaniwo shuga yeporiji haina kusvika nokuti vakabatiswa mari vakaita sei vakadya mari nokuti vaiziva kuti kumunhu ari kwairi kuenda kwacho haana chaanoziva ungonomupa kuti zvabva kuna nhinga asi zvokubvunza kuti mapuhwa mari here madai here haazvizive ende haazvifungi saka itongoziva kuti zvinotongovharanawo zvakadaro vari kupi baba munhu yari kuSouth Africa ndokwaari saka musi unono ndaitaura naye nditi uri kuziva here kuti mwana wako iwo ari kutotambura asikuwanawo chikafu niniwo ndine dambudziko randakasangana naro kunoko marwariro andakaitawo achitoti chiini chitomutsanangurira kuti ndo zvakaitikawo urwere hwangu hwakatangawo ndiri pamba pandaita se pandailoja mai ava ndaigarawo navo ndichivaturawo saamai asi handinoziva kuti munhu wandiri kutsanangurirawo ane mabasa ake akaita sei akashata saka wamutumira meseji daro akati chii murume akati ndichaitawo zvandee ndichikwanisa ndikawanawo mari ndee ndichitumirawo motengawo zvinodini zvinhu munotenga moisa pabhazi zvinoita kutiwo vadye asi haisi mari ka yekuti angatotarisana nevana vese vaanavo anenge aitotarisana nekuti wawana shuga uyu wawana hembe mudiki uzvo ndiro zangu kuti unogona kunge usina kumubvunza
sezvo unenge uchikuti arega chikuru ndechekuti aita se achengeta mwana wake. Vanoti vakasangana kupi? And iye paakasangana nasisi vako haana kuona here kuti munhu uyu murwere wepfungwa? Anotozviziva kuti munhu uyu anorwara pfungwa. Ndakamubvunza akanditi paaienda kuHuni ndopavakasangana. Uye kusvika atauriranawo naye ikoko, menoti vakabvumiranawo ikoko kusvika vasangana. Anzana kutombosangana nawo kwenguva yakareba. Ndakatozongoona munhu yaanhumbu. Pandatoziva kuti nhumbu ndeyangu. Saka iye andozviziva zvake kuti amai mwana wake anga ari murwere wepfungwa. Anozviziva. Saka chakamupa zvakabva nekupi kuti anotoitera kubvisa bhurugwa munhu anorwara nechirwere chepfungwa? Inini izvozvo zvandina kuzokwanisa kuzvibvunza mukoma Robert because ndakaona kuti ndikadinyanya kuda kumutongesa stereki. Iye akatombogona kuda kuzvibudisa pachena nokuti waakaudza wacho akamuti handisi kuda kuti zvizikanwe. Handiti handisi kuda kuti zvizikanwe kuti mwana uyu ndewani? Ndewangu. So uyu ndokuzorwadziwa kuti but vana vari kuramba vachingowanda ndekundiudza. Ndikati inini handigoni kumumanikidza kuti yautaura kuti mwana ndewako. Asi kuti ini chandisingadi ndechekuti ndochengeta vana vokura. Handiti vana vakura ava ndozoudziwa kunzi ndini baba womwana, iwe waigara mudhuze uchiona pesapa ndichisafa. Ndopandozokudza kuti mwana uyu baba wake hativazive. Kana vake taakuvaziva taakuda kuti vaende kuma-DNA test. Ndomaudzirana ndopaakazopuwa nhamba dzangu ndobva afona. Abva ataura neni. Ndikati sinzi muchiziva zvamakaita. Inini handingakurambiri nokuti imi ndinoziva kwamaisangana. Muchitaurirana muchiwirirana. Menoti maita zvokumbunyikidzana here? Kana kuti maiwirirana? Kana kuti mairovana kwamaitukana? Imi ndimunete se? Ndimunoziva. Akati hembe zveshuwa hembe akatotenga kabhegi. Ina ndatotengawo dzimwe preparation ndatumira. Ndobva atengawo dzimwewo ndokudiniwo ndokuenda zvokuti mucheche wekutotaura kudai hembe adini anadzo. Asi mari ndoisina kuita sei? Isina kusvika. Akati hanzi akatumira 800 rands. Akati munomupa 200 rands iyi munongoita yetransport yobhadhara bhegi kubva kuno South 100 rands. Imwe 100 rands ndeyenyu yetransport unotora mari nebhegi. Muchiendesa kupi? Muchinomupa. Kozi kwamupa mari yekutenga anotenga hake. Angazoitawo mistake yekutengawo zvimwe mabhisiketsi pati zvimwe zvinhu anenge aita sei? Atengawo hupfu neshuga nesipo neni. Vaya vanoziva vakaudzwawo shamwari kuti ndakapuwa hembe dzimwe ndikatora ngapa muzukuru wavo. Mari anombomupa mari ndakudya ko ndafire unomutorera. Mari ndobva yashandiswa. Mari. Iye ndobva ndataura naye. Ndobva ati ndichaita kuti nditaure naye. Ndobva azofuti ndakafonera mai vavo ndikavabvunza kuti pai uyu tsitsi foni. Ndoda kutaura naye ndibvunze kuti kwakasvika chii nechii. Ndobva vamupa foni. Saka zvimwe zvinhu ngamubvunza zvaapiwa anodayira kuti hendeita se? Ndapiwa. Chaasina anoti handina. Saka vanga vakamirira padhuze vachimutiita kuti ndadini? Ndakapiwa. Ndobva ati wakapiwa chii nechii? Akati handiziviwo ini. Mari wakapiwa here? Hanzi handina kupiwa. Bva vati vape foni hanzi ndakamupa anonyepa uyu. Bati aiwa handina kupiwa mari. Moda kundisungisa nemapurisa kundinzi ndakatora mari asi handinotora chi? Mari. Andomuromo wakadayira. Saka ndopandakangoona kuti upenyu ndozvaunoita. Mukuru anonzanisa rai? Danzi Daina. Danzi Daina. Ari pakati? Tsitsi. Iwewo Jessica. Ndiani aikutumidza mazita? Aitumidza mazita ndiani? Vanenge ivo vaingopa mai. Vanenge ivo vaingopawo mazita vachienda. But uyu mukuru anoti mazita akatozonyatsokutaurwa tatokura isusu. Tiri vadika ingonzi mwana mucheche chingoendwa naye chete. Tosvikawo patava panapa. Ndakazobaya uchiti wakushandisa sinema yekuti mulambo.
Wakaiwana kupi? Senemi ndeyavo yavanombotaura. Oho. Zvokuti ukanyanya kuvabvunzisa. Muri mwana wakwani? Wambotaura ndiri mwana wakwaMulapo. Kono senemi vari kuramba vachitaura asi iri kuringa mubrain dzavo. Saka pesa tangoshandiswa senemi yavo. Saka Diana Tsitsi newe mese makakwanisa kuwana zvitupa makaita sei kana mabhethi? Zvitupa zvakanetsa kuwana. Zvitupa ndo zvakanetsa. Zvekutoti vana vachaivo kutoti vanyore magrade 7 pakatonyorwa tsamba chaidzo. Zvekutoti form 4 iri kutonzi zvitupa zvinodini? Zvinodiwa. Saka kuti tiwane mari nokuti ndani mari yekuenda ikoko kunofambira izvozvo sofa ndisati ndadini ndava nayo. Nokuti vana vada kunyora form 4. Saka which means vanofanira kuti wane zvitupa nemabhedhi. Ndoimwe nyaya ichavatarisa kunyora. Ruzivo vanenge vanarwo asi proof yekuratidza kuti wakaenda kuchikoro panenge pasina. Hakuna kumboitwa here chirongwa chemobile registration chekutoresa vana mabhethi nezvitupa? Chinotoitwa kakawanda. Asi kuti vanhu vekwaDA ukada kuvatsanangurira nhoroondo havadzinzwisisi. Ivo vanenge vachiitirawo kuprotectiwa basa ravo. Nekuti kuti munhu ature chitupa hunge kwatakabva uku kune chitupa nomatauriro avo. Saka kana kusina vana havakwanisi kuwana zvitupa. Saka patakutotaura kuti izvi kune vana 13 mese mhuri 13 imhuri ine vanhu vasina kana mabhethi kana zvitupa. Vana ava vachaitawo mhuri dzavo vari 9 vasina zvitupa. Mugovedzinza revanhu vasina zvitupa. Ndo zvazviri kutotaura. Muri kwachifani? Apa izvezvi zviri kwaMadhuku. Madhuku uko. Andofunga pamwe kwamboenda kana vatsanangurira vanogona kuona kuti pofambiswa sei. Ndakambotraya. Alright. Ndichiitira vana. Tidai vana vakwanisa kuwana mabhethi. Oti kana kurejista grade 7 chako mwana anenge achingozoramba wachienda nekunzwisisa situation. But zvinenge zvakaoma kuti mwana azive kuti handina bhethi, handina chitupa. Zviri kufamba sei senemi yangu ichi. Mwana anenge achitombotrayawo kubvunza, saka mama zvikafamba sei ndine chibvunzo. Handigoni kudzipindura dzimwe nyaya yenyu. Handikwanisi. Mama saka kukwanisa kuti toresawo zvitupa. Handizokwanisa kuvatsanangurira vana nokuti vamwe icho chiri vai mudiki. Asi ava vati kurei vasikana vaviri ava vakuziva. Ndakavaudza. Akati saka since vachiziva hazvichanyanyi kuvadya mwoyo stereke. Vari kuonawo situation vari kuona situation vabereki kuti ambuya chimai nevamwe mama vasara iwani. Zviri pawakatonzwa kuti ndatanga kurwara wakashungurudzika. Gore ra2024 rese rakavashungurudza nokuti vakazonyora chachikwereti vachingonzi mari yeschool fees haisi kuita sei, haisi kuuya, zvichivajeka pfungwa. Saka nevana ndakaona kuti vanogona kukundikana kutaura. Asi zvimwe zvacho zviri zvichitovanetsa zvokuti papaishaya mari yebhasi ngadai vakauya kurwara kwangu kwese zvokuti ndakasvika paukona kumuka ngadai vakatosvikawo. Asi nenyaya yekuti vanga vasina mari ndozvinhu zvakavakonesa. Ndakangonzwisisa kuti hakuzi kundirasa asi vana havana mari. Havasi kushanda kakuna kwavaneiwana mari. Ende mapurazi acho amapurazi ayekuti haacharimiwe. Nguva mapurazi evarungu vekare vaya vairima. Izvo zvazvo ngoti afungo kurimawo kamundu kake anotorawo vanoda kuti vamushandire pakapurazi. Pakamunda kake pamwe anoda vanhu 4-5 anotorawo vanoda. Saka iwo ukasikazikanwa haukwanisi kushanda.
Mukomana mukuru ane makore mangani? Kuvana vanhu vasisi wangu Vese pavana mukomana mukuru ane makore mangani? Ndiwo 20G. Handichazivi ndiwa 20 chini. But handiuziva kuti grade 7. Grade 7. Mudiki ari kumenda ma-ECD. Vadika ndiwo ma-ECD. But umwe wacho asati atanga. Okay. Then vatati kuasikana kuna ane 16 years. Nane 16. Poita wane 15. No, apa ndokubvunzira kuitira kuti kana paine vakateerera vanewo rubatsiro rwavada kupa rwakafanana nezvekupfeka. Vabvaza kuti inini ndoda kutengera vana vasikana ane 16 years ane 15 neku-ECD mukomana ari kuenda grade 7 neyakadai so kana vachinge vakasununga. Uye zvakandoziva kuti pana vamwe vakutoita dzimwe hembe dzekupisa vachiti dzawandisa panapa kana dzasakara kutoti kana vachiti aiwa isusu tiri kuti musapise Jessica ari kudzida hembe idzodzo. Nemamwe magumbezi avanoti achaitai kwauri chinenge chitori chinyowani. Kozoitawo vamwe vanoti inini ndakatozvipira kuti ndoda kutonhonga muri mushopu chaimo chaimo. Vabva vaziva kuti ndozviripo. So kwadi vanobatsira zvavo vakasununguka kundibatsira nokuti mhuri yacho ndega yakaita sei yakandowandira pari zvino asi ndanyatsa kusimba asi ndakusimba. Shure mongo chinhuwo ichi chikazokwanisawo kufa nemishonga yandiri kupiwa kuno kuna sekuru Shumba ndofunga zvichandibatsiridza kana chinge chinzi chaita sei chafa, nokuti kana chikasafa kubatsiridza kwacho kunonetsa noncharamba ndiri kuno ndichingofambira nyaya yechinhu chimwe chete. Asi ndorimba kuti zvinoita nokuti apa ndaakunzwa zviri nani. Handiti Mwari nevadzimu vanotitendera. Kana uchinge wapora wakatarisira kuti wotangira papi? Ipapo ndo pakaoma. Chatangira papi? Nokuti apa handisi kana kutomboshanda kana kutengesa kana kuita sei. Even mari basi yekuuya kuno munhu anokwanisa kundipa ndiye mukadzi wewe akaunderstanda situation yangu. Akati mari yebhasi ndokubatsira kuti uende nekudzoka. Zvese ndinokupa uenda unobatsirika. Nekuti ndiwo utori mai vevana. So wewe ukafunga kuzviuraya vana vachaita sei? Chitosvika pakuperero. Kana kuri kunzi wakujairirwa nevaroyi zvekutosvika pakungoitwa zvese zvavafunga. Ende nemunhu wacho ndaimuchenesa, ndaimbofungidzira kuti angasvika pakundiita zvakadaro. Munhu andaitoudza situation yangu achiziva makuriro andakaita ende kugara kwese ndichitiwo ndikatengesa ndakupinda mubhazi ndoenda kumba. Asi ndinoziva kuti pandiri kuudza munhu ada kuwanawo pekushandisira shandisira zvinhu zvake. Saka mari yestati yaungadi kutanga nayo ngatiti wasimba manje kuti ndounoziva wakambotanga kuita zvekuoda izvochitengesa paungoti apa ndakawana padiki pakadai zvinogona kundibatsira ingave mari? Inini kuti ndinzi ndashanda ndagona kuchengeta mhuri iyi zvekuti handidzoki kumashure asi zvokuti ndinomboti ndadonha pawanawo kana 300 kana 400 ndokwanisa kuita sei kushanda zviri serious. Vene ndakutasirawo kuti ndikakwanisawo kushanda ndotorwawo passport ndoendawo kana kunohodha kunana Zambia uko ndichidzoka nchidini ndichitengesa ndichichengetawo mhuri wedzi kusvika wedzi zvandabatsirika. But passport ikaoni inotoreka sei usina chitupa? Chakutonetsa apa ndechenyaya yebirth nechitupa. Pasi passport yechitodiwa birth nechitupa. Asi kuti kana akakwanisawo kushanda zvakasimba ndinoendawo kwaDA ndonotaurawo nyaya yangu sezvaidi sezvairi. Vanoti ungabatsirike sei? Handiti no pakanaka. Ndine passport yako yandakapiwa neimwe hama iri kunze kwenyika uko. Akati amadhiwe ndisvitsirewo kuna Jessica mari. Akaona nyaya yako akati mundisvitsirawo chipo icho
Mukoma Robert. Yes. Ndakuziva munhu andibatsira. Munhu yakati ndisataure kuti ndiani. Nakataura ndida kuti chi. But shoko rangu. Toda kuvati maita basa Mwari ngaakuitirei zvakanaka. Zvakangooma kurarama usina hako. Unoudza kuti ndaita dambudziko rakati. Karwara chaiko goni kuwana munhu anokupa kana dhora remushonga chairo. Ngoziva kuti ndiri kurarama ndiri wani. Zvakangooma Mukoma Robert. Enda kuchipatara hauna kana munhu anokuona. Kana anonziwo hama yako. Ndicho shungurudziko kuti ndikafa achazoti wauya uzonditora kuno ndiani. Ndichatochonera mumochari nekuti hama idzi dzinenge dzisiko. Ndichabatsirwa nani Mukoma Robert? Ina handigoni hangu kuvatenda, asi Mwari ngaavatende. Ndipauchema udai shungu dzakandizarira mumwoyo. Every day ndechikufunga ndichaita munhu here inini, ndichaita chii, ndichararama sei. Kana musi wokuti ndapererwa chaiko ndochaiwo kutaurira nyaya yangu kuti ndomuudza ani wandinoudza. Kuti nyaya yangu yakadai ukaudza munhu anondigonotadza kuzvinzwisisa. Asi Mukoma Robert nini upenyu. Andigoni kuvatenda Mukoma Robert. Nemi wacho ndodai Mwari aramba achikuwedzerai makore mabatsiro akawanda dambudziko serangu. Nechiti handina hama. Asi nisingaziti kuti variko anogona kutibatsira muupenyu. Tototenda shamwari yako yakatanga kundifonera ichiti ndine shamwari yangu ane dambudziko. Ndakati ngaandifonere nditaure naye nditese ndimubvunze zvandoda kumubvunza ende ndinoti abatsirike sei nekuti mubvunzo nenyaya yawandudza kai ndiri kuona kuti haukwanisi kuzoita sei kundipindura. Ndopaya pava akabata ari nditenge airtime nekuti ndoziva kuti haana ndimutengera aiti sei haufoneri. Munhu uyu Mukoma Robert ini ndandafunga kuzvidaridza. Ndati bheta yangu ndizviuraye. Chandikuraramira panyika apa hapana. Ndikurarama handina hama inini. Hama dzacho dzandoti hama ndizvo zvingori mhepo dzega dzega dziri kuteera. Kuti ndifambe ndiende kunotsvaga kubatsirwa kwatoona vamwe vachibatsirwa kunonzi kunodiwa chi? Mari. Ndoita sei, ndobatsirika sei, vese vandakambosvikira hangu handigoni kuvataura nemazita. Asi unoona kuti usonzi harikwanisi kubatsira pasina mari. Ufunga kuti ndiwodzokera woenda nedambudziko rako. Wosvika kumba uri kurwara, uri kutambudzika, una kana pekuti unobata. Apo ndabhuroka ndagara pasi. Ndabva ndagara kafunga kuti inini bheta ndiende ndinozvihenga. Ndasvika pana ndakuda kuti ndakukwanisa kudawo zvipfudza musango. Mukadzi yakadarika mbino kwaaibvawo kurodhi. Zvakamunetsa kuti munhu uyu ari kuitei. Inini ropo yangu ndandinayo. Apo kwanga kuri kusango hakuna kana munhu ndaita sirota anondiona. Mukadzi yakasvika. Bva ndamutsanangurira nematangira ndakaita kurwara, nemaitikira zvakaita, nemaudzirwa andinoitwa. Akati dambudziko rako nganditry kutaura naMukoma Robert wakambobatsirawo vamwe zvichiita sei zvichiita. Ndomheno pamazuva akazotaura nemi akandidzvisira time akatitaura navo. Pamwe vanokutsvagira vanhu vanokubatsira dambudziko rikaita sei rikapera. Asi handina kuziva kuti ndichabatsirika Mukoma Robert. Ndaingoti hambeni Mwari kuti vachatisvitsawo papi. Whatever zvinenge zvaitika ndo zvinenge zviripo.
Saka pakasvika akatora tambe yangu akaenda kumba kwake. Ndakatoita 2 days nemwana wangu tiri kumba kwake achiperekedza mwana wangu kuchikoro. Svikawo izvezvizvi pandiri panapa ndiye munhu ndinotomuona sehama yangu nekuti izvezvi kuti ndashaya kana sauti chaiyo anokwanisa kutumira mwana wake sauti kana kutumira mari payako kechi kana $10 yekuti tenga sauti kusvika pari zvino. Saka ndiye wandototi ndo hama yangu kwandiri uko. Ndiye munhu anogonawo kumira neni achindikamfota. Asi vamwe vacho vakambofonawo vane tarisiro yofungidzira kuti ndichafambidzana navo asi inini handisi pakuita izvozvo. Situation yamukoma Robert nevana vandinavo handikwanisi kuti ndiende ndinoroorwa. Kuti munhu anotora nhamba dzangu achizondiudza kuti anoda kundiroora kuti anoda kugara neni. Inini izvozvo mukoma Robert asi handida kuzvitarisira. Ndofunga kune vanonzwa ngavazive kuti nhamba dzangu vachitora vanoda kutaurawo neni nyaya dzekundikamfota ndinozvigamuchira, asi zvokuzondiudza kuti vanoda kufambidzana neni inini handikwanisi. Vana vachakawanda mukoma Robert. Vanoda munhu anovatarisa. Inino zvakare kazhinji kana ndichiisa nhamba dzevanhu ndiri kutarisira kuti munhu anenge achifona haasi kuzokubvunza zvakare nezvenhoroondo yeupenyu hwako nekuti atoinzwa. Handitwa zvona vanhu vari kuita dambudziko kuti vanofona vobvunza zvakafamba sei, asi nyaya vanenge vakaiona vakainzwa. Vamwe vacho vanofona vachindikamfotawo sehama dzangu asi kuda kusiya pese pakanaka. Vanotaurawo neni vachindikamfota ndichitotonda wanochi hama. Vamwe vanofona vachitaura kuti handino mukadzi toda mukadzi wofambidzana naye. Sandati nyaya yanga ndigare ndaitaura kune vanouya zvavo vaine tarisiro iyoyo. Inini hangu hazvina kundisunungukira. Asi kanawo kuri munhu wanongofarira kutaurawo neni achindikamfota handina hangu dambudziko nazvo. Ndinotozvitenda nokuti zvinondidzora pfungwa. Nguva yangu zhinji ndichifunga kuti vana handichavapei kuchikoro. Ko inini wacho ndichadii? Ngavaende havo kuchikoro indirare zvangu nenzara mukoma Robert. Ndo zvandinoshuvira. Chero kana ndatanga kutengesa ndichatengesa asi vana ngavaende kuchikoro. Ndichirara zvangu nenzara. Inini ndopana chero kuti inini chinangwa changu munhu akandipa phone number ndosakaona papa ndakatokukumbira Jessica zvinoita here kuti ndipe vanhu phone number yavo. Handisi kupa vanhu nhamba kuti upinde murume kana nguva yacho yakwana inenge yakwana, asi takatarisana nedambudziko raunenge watsanangura ipapo munhu anofanirwa kunyarawo so kana uchinyenga munhu ane misodzi pamatama. Handitwa zvona handione kuti zviri normal kuti unyatsa kuti munhu ari kuchema ari kukudza kuti ndiri kuchengeta vanhu. Uchanogara neni wondipa vana vamwe handiti wokundikana kugara neni uchandisiya. Ndine kuru imwe ndinozovapei vana vacho. Endo ipo pacho paari kuti ari kuwana unobva utomudza kuti pamari yatatambira ndinoda kutumira kumusha anozozvikwanisa here? Haatombozvikwanisi nenhamo yandinayo. Ndinoshuvira kuti ndikakwanisa kutengesa mukoma Robert ndikapora. Kozi chinhu chinondipa marwadzo ichi chinenge chichifamba chikasvika muchest chinonobaya zvokujunga zviye zvokubaya zvokuti ndonzwa kuti ndiri kubayiwa. Ndikanonoka kudya chikafu chinotonotanga kuruma matumbu. Chikapinda musoro kana munzeve chinonokoma munzeve chichiisa saundi. Gogo ani muri kuona nezuro pandakaita sendarara paye zvanga zvatotanga. Ndo zvachine chichiita izvezvi. Chikapinda mugumbo chonosunga waist ndounotadza kusimuka kana unotadza kufamba. Hapana pachisingaendi ende chinoita zvachinoda. Kunzwa kuti ndikutonga ugariri chaihwo munyama iyi. Saka iye kaada kukuroora ngaakupika mari yekuti musikana atambudzika rega ndimubatsire arapwa ndozonyatsodanana naye ndomuroora. Handi ndo love yacho. Zvino akada kutanga kungoroora iwe funga kuti pane chokwadi here naye madhuyo kuti uri kuona kuti munhu ari kurwara ubva kuti ndira kukuroora. Uda kuroora chii? Saka toda kutenda hama yako iyi yekuchinhoi yakakuona wakuda kuzvisungirira. Kwandiri ndiye mwari wako. Ndiye akazoita kuti tisangane uzokwanisa kuzobatsirwa kuno kuna sekuru Shumba. Dai pasina iye
dai iri nhoroondo. So kwandiri nini ndiye mwari wako ende usazomurasa. Handimurasi mukoma Ende Robert. chazvanakira ndechekuti Munamato wani mumwe wangu. munhu wekuti kana uine dambudziko ndiwo unotanga kuudza. Munamato wangu chekutanga ndinotoudza ndinoti Mwari dai mamuitira zvakanaka. Ende ndombofungwa dai ndakafa alright. Vana ava vachaita sei? Pamwe vana ava ndovachatichengetochi mangwana handisi kuziva zvakaronga Mwari. Chondipa kudai ishungu. Chondipa kuchema mukoma Robert ishungu. Sekuti kana ndakagara chero ndiri mumba ndogona kutanga kufunga ndokurirwa nefungwa handina kuudza nyaya yako kana kuchemera nyaya yako. Ndo zvinenge zvichindibata. Saka kuchema udai neti shungu dzangu ngadzipere mukoma Robert. Ndizvo ndosaka tiri kukupa nguva iyo. Ivo varume vari kuda kukuroora ka vanofuna vachikunyinga ka kana vachinge vatanga nyedzi ugozondipa nhamba dzavo ndombotaura navo kuti naye ana Tsano ndo matiri kuda kuroora hanzvadzi yangu uyai nemari kuno ndini Tsano vakauya nemari totora tonopa amai kumusha torapisa zvingatinetsi handiti ndo kuroora kwacho handi ndo hama dzacho uya nezvinhu zvaamai toenda tonoti toona kuti ndiani murume angagare nemukadzi ari kurwara sezvi. Mukadzi ari kuenda kuperiod for 5 months non-stop bonde hapana. Saka uda kuroora chi? Zvimwe zvinhu sevarume ka tinofanira kungonyarawo. Usati watanga kutaura nyaya yako unofanira kunyara. Unogona kuona munhu akanaka uchimuona paTV. Dambudziko rake raakuisirawo pamberi pake. Uchimutumirawo kana dora reairtime kuti angozofonera mukoma Robert. Mukoma Robert ndo yarini kuti ndozobatsirwa. Ndoti aiwa handipo. Kungomutumira dora chete. Nyaya yangu mukoma Robert ini urwere hwangu handinyari nawo noti handina kuhutsvaga. Handinoenda kunoromba inganobata mushonga wokuti ndiuraye munhu. Zvinhu zvakangoitikawo ndisingadi. Even pandakatanga kurwara pacho ndaisina tarisire kuti ndingarwara urwere hwechivanhu. Ndaiti ndicharwarawo hwaMwari hunorapika wodini huchipera. Saka dambudziko ndirongoti handina kuziva kuti ndiri kutambawo munhu wandiri kugarisana naye ndounhu hwake hwaanawo. Nekuti ndoshwiro dai sekuru Shumbwe pandichazovawana achikwanisa kumudzosera vambomudzoserawo zvinhu zvake. Nokuti zvakangooma kuti 2024 isapera ndakavata handimuki handichaziva kuti ndinani handichakwanisi kudya handichakwanisa kuita mwana akuraramawo zvongoti amupawo chekudya amupawo ichi dzaiva nyasha dzaMwari. Ende vanhu ivavo ndinovatenda zvokuti havasi vanhu vanga vane utsinye kuti vakakwanisa isira mwana wangu poison. Vakamubata zvakanaka kusvika pari zvino ndaamupenyu. Ende ndinongonamatira wese akandibatsira kuti Mwari dai akaramba achimuitirawo zvakanaka. Mukoma Robert handigoni kutenda kana even vandibatsira nemari ava. Handisokwanisa kuvatenda. Nyaya yekurwadziwa. Handisokwanisa kurwadziwa hama dzangu. Upenyu rudziwa wakadai. Penyu hunenge drama. Penyu hwokuiti ndikushandiswa here nevanhu. Penyu hwemhando iyi vamwe vanoraramawo nematambudziko asi vanorarama zvakanaka wani. Mwari nevadzimu ndinovimba kuti vanotigonesa nekuti chakamboita kuti tisangane chii ichocho ndo chinoratidza kuti pamberi apo pane light. Sekutaura kwakaita sekuru Shumba even musi wavakatanga kukubatsira kuti chibvisa pfungwa dzekuti unoda kuzvipfuudza. Woisa pfungwa dzekuti ndakuda kuti ndipore kana ndichinge ndapora ndozobatsira dzinza rekwangu. Handiti? Saka iwewe ukazvipfuudza chitema chako ndechekuti wauraya dzinza rese. Izvoda kuti zvigare zviri mauri. Usafungidza kuti uri kuzviuraya iwewe asi ndiwe waona kuti dzinza rese randinaro chirega inini nditi sendiri paradzi. Nekuti vanhu vese vakatarisira iwewe. Handiti wazviona. Ende ndoda kuti effort yatiri kuisa tese sekuru Shumba
shamwari yako ari kuchinhoi vari kukubatsira apo naapapo mangwana zvikuita zvikuva zvinhu zvinovafadza. Handiti unoziva kuti panobatsirwa munhu so vamwe vanhu vakazokuona kana wapamberi apo zvinhu zvako zvaraiti vanogona kufamba vachizorova madundundu kuti dai pasina inini dai pasina inini. Handiti asi une chimwe unenge unyatsoziva kuti ndozviziva mukoma Robert pane kuti vamwe shamwari dzangu vanoona dzakamira vamwe vari kuona ndichitsanangura vanogona kufunga kuti nyaya iyi pamwe ndeyekuita madhirama kana kuti inyaya yekutamba nayo. Kune vachazoona haisi nyore kuti unotaura history yako uchiti nyika yese izviziva asi unochingonochonoka zviwanzira ndinokuita sei ukuzvivanzira ndichinoti vari kunzwa ikoko vazive kuti aya asi madhirama. Zvinhu zvechokwadi zvinotoitika. Vasi vekuteerera bhozi pane nyaya yandakaita kwaMutare mazuva apfuura mhuri yandaitaura naye inoti pataiona nyaya idzi dzichibuda kana tichinzwa vanhu vachitaura taitoti madhirama asi tanga tisingazoti nerimwe remazuva tichange tiri pamberi pakamera tichitaura nyaya yedu taakunyatsozviziva kuti zvinhu zvinoitika nekuti vanhu vaari kuudzawo nyaya yake vari kumuti iwe zvinoitika. Hanzi ndopakabva ndaona kuti no zvinhu zvese zvinoita kuti munhu aende pamberi pekamera achitaura matambudziko ende unenge wapererwa wakutiwo Zimbabwe unzwaiwo dambudziko randokuita se ukangonanga munhu chaichaye kumbutsanangura nyaya yako kana kuti ndiye pamuri gogoma ndiwe nchitaura nyaya yangu munogona kutadza kuita sei kuinzwisisa nekuti pamwe muchingoti ameno but ukaona munhu azvipira kuti inini bheta nditaure nyaya yangu zvinhu zvinenge zvamuomera nonge usina kana sarudzo yekuti woita sei ndopakuzochuza kuti inini ndikafa ndinge ndasorora vakafuana havana matambudziko. Kufa rikatisiri kuna Mwari ndo vanoti chengeta. So chikumbiro changu kumhuri yeZimbabwe ndechekuti ane chekudya ari kubika zvakawandisa achirasa ane zvaari kuona kuti zvagarisa mumbasi haasitadza kuzvipedza vane zvekupfeka zvavanoti hazvichakodzera kwavari zvasakara kune mhuri yekwaJessica Zvinyowani. Kana muchiti zvamuri kudya izvi zvishoma hari kumhuri yekwaJessica rofu rechingwa rakaita sei rakawandisa. Dai shuviro yangu zvaitoita ndechekuti mumwe nemumwe ari kuona programu iyi atumire dhora. Unoziva kuti dhora kwete $2 dhora chairo nekuti pazuva dhora rinotenga chingwa. Kune vamwe vanotenga dhata vaya vachindituka handiti kuti iwe Robert wazodai iwe Robert wazoita sei. Ndikukumbira kuti chimbomira kuwedzera dhata rekundituka utumirako Jessica dhora iroro uone kuti rinobatsira mhuri zvakaita sei. Kune vane nguva yekutaura zvakaipa pamusoro pangu nezvandiri kuita chimbozvidzora mbichana ungoti rega nditumire mari zvino hauna chitupa poitwa sei. Nekuti vanogona kungada kutumira ecocash sesister vakanditumira mari vakanditi zvino ndanzwa paya achitaura nenyaya iyi zvakamira sei ndogona kukutumira here nekwamuri. Ndakati noi ndakasununguka zvokuti paakanditumira mari ndakatomboita mazuva sandaitora mari nemiedzo. Ndakati pawandakazofonera uchiti ndawana munhu ari kusara nemwana ndakuuya mangwana ndopandakazoita sei ndakanotora mari kuita kuti ndichingotora ndichiuya ndichiita sei ndichikupa. Kune avo vese zvavakasununguka ngondibatsira even nehembe dzongoti vana vadi vapfeke kana kuti ini ndiwanewo chokuti nditengese ndikwanise kuraramisa mhuri nekuti inini kuti nditarisire kuti chekudya chese chichabva kuvanhu vachandibatsira vanhuwo vanosvikawo pakuita se pakupererwa. Asi chakakosha ndechekuti inini dzinde racho ndikwanise kushandawo ndiraramise vana ini ndo zvandinoshuvira. Vakazondibatsira handirambiwo kubatsirwa asi ndinozowedzeredzwawo pamusoro pekuita sei pekushanda. No ndikajaira kugara ndisingashandi ndichingoti ndinobatsirwa nevanhu rinodzoka futi kuita dambudziko kunani kwandiri inini. Saka ndoshuvira kuti wese anongodawo kundibatsira anongondifonerawo mari zvawo kana iri mari vanosununguka kuisa panhamba dzamai vaivai. Handifungi kuti vangatadza kusvitsa vanenge vanosvitsa nekuti rudo rwavanarwo kana kwandaigara ukanamboona munhu ane rudo rwakadaro munhu akamira neni
kuziva kuti ndinokwira bhazi ndichadya ndichaitawo sei inini asi handizozorori pfungwa nenyaya yevana ndochinhu chozoramba chimwe chichinditemesa musoro torit ava vanofamba nerodhi vachidya kana chikafu chemumabhini ko uyo asiri kufamba nerodhi uyu anodyei kana ivo vanopa tuhubvu mukapureti vanosvika pakuti hatinawo tinohwanawo kupi hwokupa saka uye kiu nhamba yevana vakawandisa anozowana kandiro kokuti anopa futi everyday munhu anotasira kuti akatenga bhagidhi rake rehupfu unopedza mwedzi nechi nevana vake tozotarisa kuti ava vanoda bhagidhi izvozvo hapana ari kukwanisa kuzvitarisa saka zvinhu zvinenge zvichingondibata chingofungwa kuti Mwari nidai ndakwanisa kupora ndikapora ndikwanisa kushandira mhuri iyi saka ndinongokumbirawo kune wese kana angotumira kwamuri mukoma Robert amugona kuzongotumira ivo madha vaivaye vanongodini vanongosvidza ndokwanisa kutumirawo vana nekuti ininika inini ndoziva kuti nyika haitinyadzisi mazimbabwenzi ane rudo. Ini ndafamba kunzvimbo dzakawanda munyika munomu ndasangana nevanhu vane matambudziko akawanda vakanunurwa nevana veZimbabwe. Ndinovimba kuti nyaya yako vainzwa, hatichada anofona achitanga kubvunza kuti saka apa makazobva kuChipinge ndibva mazoenda kupi, saka ipo unonzi wakazvarirwa pai, wakazvarirwa murodhi. Inini anotondibvunza mukoma atori nani pamwe wandaro asina kunzwisisa asina dhata rekubvunzisa ida unyatsondinzwa atori nani pane munhu anozondiudza kuti anondida. Ipapo ndatega nitsigiro kuti inini hangu noenzwako kuti une nyaya dzako mumwoyo mako dzakadaro hausataura hako neni. But ndiri kuti kapa unotenga airtime yekufona kai hakuna kuchitenga ye50 cents ka imwe 50 cents wokutumira. Vamwe vari Jonu vanoti huya South ndoenda South ndichisiya vana kana kurorwa kwacho mukoma Robert. Saka ara kukurora woenda ku South Africa. Ndiri padambudziko ndoenda kunodi ini ndiri padambudziko. Aina ndifunga kuti chokwadi. Handikurudzire izvozvo. Hachisi chokwadi ichocho. Handizvichero zvikanzi chokwadi mukoma Robert zvekurorwa hanatarisiro vana havada kuchengetwa. Ende ndikatosiyiwa vana vanozvisungirira noti mafomu ano ari kuchema. Mama saka matitodii hatichaendawo kuchikoro. Mama toita sei hakuna kokuti chirakada kutora badza kwena unotsvaga mari icho amawani mapurazi ekare aishanda varungu aishandiswa nevarungu kudhara akaiswawo mableki. Mableki acho hachagoni kana kurima ngori munda dzakangogara dzongoti kana muriwo chaiwo ukasatumira chance havana kuvanouwana kungonotemawo muriwo dzemumamunda imomo vachidya kana kukatopisa vanogona kutosvika pakutoshaya kana umumunda wacho. Saka ndo situation inenge iripo. Vati uya Joni kanga akubvunza kuti sisi wako wenumber 2 vanopfeka size. Sisi wako wekutenga vanopfeka size. Amai vanopfeka size. Tomboona rudo rwacho ka. Kana anokwanisa hake kundipa basa mukoma Robert. Chero ringava rekutsvaira pai kana repai. Chandoda kushanda ndichichengeta vana. Ndizvozvo. Ndozvinhu zvandinoshuwira muupenyu hwangu ndokuti pfungwa dzangu dzizorore pamusoro pevana. Ndochete chandinongokumbira. Ndinoona kukumbira rubatsiro ndichikangama uku. Mwana anotiwo ndine purazi rangu roda mushandi. Ndakasununguka kungonoshanda ndichichengeta vana. Kushanda hangu handina dambudziko nangu chandinongokoshesa kurwadziwa inini ndichichengeta vana. Handiti. Aya. No, tazvinzwa. Pana basa ranhasi tataurisa chaita kuti nyanyouya kuzondisangana kunzwa nhoroondo yeupenyu hwako pamwe nekusvitsa parcel yakabva kune hama yakataya mukoma inini ndinoda kubatsira vaitawo basa ndaiziva kuti ndina anotondibatsirawo. Ndakati aya ndinoita sei ndinosvitsa chipo chacho ichocho azviona ndichiita sei ndichikupai. Reka tione kuti sezvo taisa futi nhamba dzako rimwe rubatsiro runouya nderekuti chii kuti dai zvaibvira pane parcel iripo iyi kutaura kwemunhu akatumira mari anoti dai zvaibvira aigona kunotora kana sisa avo vaari kuona kuti vanenge vari nani voona kuti havangarapwe here futi nasekuru shumba sekutaura kwakaita sekuru shumba kuti ndoda kubatsira mhuri yese kana iwanani ukanotora iye anenge anotombofambika naye kana sekuru vachikwanisa kupa futi mushonga mumwe kuti unokwanisa kunopa here vari ikoko kuti vaone kuti zvingaiti sei kuti vaone kuti mhuri yenyu yese vabatsirika here padambudziko kunyanya.
yekurasika pfungwa. Ichocho ichokwadi inokwana kuti ndiende nekudzoka naye nekumutora nekuti adzoke inoita sei mari inokwana yese. Handiti. Ichocho ichokwadi mukoma Robert. Handitika. Asi singaziye manje apa panyaya dzokuti vana indandafungawo zvangu kuti sinzi vasina kana pekutangira chero ndikafonera munhu ari kudhuze angona kutotsanangura situation iripo anogara panext pacho ipapo. Nandati sinzi vana vasina pekuti vatangire vanongoswera vachirara nenzara vachingotenderera hakuna kana kuti vanonoshanda kana kutengesa. Pfungwa yanga yemoyo wanga wakurwadzawo kuti kuoneka chivatengerawo chikafu inini ndonorarawo zvangu nenzara ndikabatsirikawo kuwana mari handiti yekuti ndikwanisewo kuzonomutora vana vaine chekudya. Ndozvandaifunga kozi kuti ndinotora uyu vana vasina chekudya moyo wangu hausorori futi. Inini hapana chakaipa kuti ndivakwidze futi vese bhazi azviiti vakawandisa vana vacho ndinochajiwa mubhazi. ndizvozvo. Hapana chakaipa Jessica, kwese kubatsira mhuri handiti wazvaona. Kubatsira ndesingaziviwo ndesandabvunza kuti ndodii ndotanga unotora uyere. No, vanhu vese tinokubatsira asi toda kuti uite zvinhu zvakakurerekura iwewe zvekare. Hatidi kuti ubatsirwe zvine maconditions anokuremera pamberi apo. Ita zvinhu zvakasununguka nekuti mhuri 12 idzi ndiwo unodzichengeta, ndiwo unoziva kuti chakanakira ichi. Handoziva kuti even kana mumba mukasiyiwa mari nababa, amai ndo vanogona kuona kuti even baba vasiya mari vachiti mari imozotenga chakati, asi immediate need ndeyachakati, saka ndakambotora mari ye. Uye handifunga kuti amai vakazoya vachiudza baba kuti pamari yamanga masiya muchiti ndoendesa uku ndazoichinja ndikati ndiendese chi uku nekuti ndo zvandoda kuti zviite se. Saka chipo ichi ndechako, ndichi newe nemhuri yako, iwewe uona zvinoita kuti mhuri yabatsirikana. Handiti? Ndozvandotenda izvozvo mukoma Robert. Ene ndovati vaita basa minondisisera kana kuti ndisisi mudzimai. Ndinovati vaita basa zvavo sisi wangu handisiva. Handiti? Aya, tinotenda. For these and more stories, tune into Zim News Beat TV with Robert Tafumani.